Sana. Kwa zwai ya bwere. Magadi yenyewe Sekuru mapinda mdari. Magadi yenyewe Sekuru. Tabwino. Nofaa. Baridani babanja. Magadi ni kumushaka mava. Tinongoda Sekuru pashoma. Iwe ndikakuyangana nawo kuyamba bwera pano kanzikana. Sanze musikana nasa alisizwa ari kutanga kupinda muno mdari kai wampinda kana kuchibatsirwa. Ndakambouya Sekuru. Uripo bwera pano udabwera truko kuberveteo. Uya kokaita matara unakuya pano pamebhoreno kwati tiche kuberveteo. Chokadi Sekuru. Kuri dano kumoyo. Wakati kumba. Akumba kuri nani Sekuru bichana. Kada mwana paiwache. Ndikayangana unawana 4 kayo. Acha kutarisa ndikona mzukuru une vana 4. Asi mwana baba wake. Chokadi Sekuru. Asi anangu ya mataka kawida ba. Asi vamwe vana vako vaviri paufuwa avo vaviri vakashaya. Chokadi Sekuru waipasi. Apa sokono na mamona. Kutaura kuno uri murume here? Andina Sekuru. Ufuna kuyangana munangu pomwa kupase mwana. Saka uripo urakutsvaga mumwe murume kuti akunhuisa akupe mwana kuti. Unomboitika ndimbozama Sekuru pamwe ndakawana mumwe ndikafambidzana naye ndikakwanisa kumisa nhumba. Apa ndikayangana uyu pana ubareka kwendizone. Pamuviri wenyu newakagarisana ndaona mune ukama. Ndewandisira ndegotumba. Iwe simudza roko. Simudza roko nekomana. Furidza roko. Ofuridza roko rako. Achidwa tapiwa ni. Anonzi tapiwa ndiani? Nankoma. Iwe itwa tapera. Iwe unonzi tapera. Kuridani. Wakati yao. Kwapa kudikitira maoko sei? Ochichi ngoti utikitire maoko. Andisiye. Unapita shikora? Wakaenda shikora? Isako kwanja pasi. Isako kwa pasi. Hapa sukari rukuru wapo rukubwela kuno. Ya, pena kwa tunaitibu. Mas qual Deixa eu só dar. Na verdade, ndikayangana paya nkani udabwera mtsikana pata chisozi paya. Ndacherechedza musikana nhau yako yakambofambira kare uchipinda muno mudare rangu inonzwisa urombo. Asina ngongani titeteri. Ava ndofuna kungoerewa nawo kuti kufumuka kana kutokwana. Asi pane imwe nhau yandiri kuda kutaura. Nhau iyi hakusiba kureva kuti ndiri kurasa unhu kana kuti ndiri kukutukai. Asi ndiri kuda kuitaura nhau imwe iripo pakati penyu. Pare ndachita manyazi kuireva nkani. Paipo wakambouya kumatare tiri kuBvudzi ndakanyara kuitaura nhau iyoyo. Kana ndifuna kureva ingani kuchitika patupi pako kuti iwe una masiku manyinji apa kana ndikakureva pasoka ndikayangana mukati mako zvinhu zvadabvara mukati umu unomuka udagerewa choya apa kana chipapa choya ulibe. Asi nhau yandiri kuda kutaura nhau yechiitiko chiri kuitika pamuviri pako. Paugere ipapo ndacherechedza ndaona kunhengo yako yesikarudzi une dambudziko kuti unomuka mangwanani yoga wakagerwa kusina bvudzi. Bvudzi rikangoda kumera umuka bvudzi ragerwa. Kutaura kuno hautorina bvudzi. Ende ari kurigera ndiko ari kuenda kuziva kuti ndiyani. Ichokada Sekuru. Kukura kwese kuti echingoti pamwe ndomugariro asi tesingazoti chichiri kuitika Sekuru. Kanewe kunipanga chisoni. Nhau iyoyo yandisiriridza zvikuru. Kana murapachi kuna chani kana iwo mukomana kunhengo yako sikarudzi kune bvudzi here? Hakuna. Ukanati wamera? Hausati wamera? Risati. Ukanati? Hausati wamera bvudzi? Una makore mangani? Une makore mangani ekuberekwa? 19. years hausati wamera bvudzi? Ya, ngani ndiyakuipa zvitatu.
Zvakanaka nawenyu vazukuru mudare renyu yakati remei. Asi tingayangane nkani yese imwe kana ndikayangana apa pasi pacho panga pakuchoka gore 2000 days. Asi ndakacherechedza vazukuru pane gore randikuoneswa pagirazi rangu apa rinova gore ra2010. Ndikareva 2000 days mukumbuka chani? Ndakataura nezvegore ra2010 chii chinouya mumuragariro wenyu. Tinofunga vabereki ndogore rakatsakatika vabereki. Adamenya ngamparavari. Vabereki venyu vakarohwa nemheni. Chokwadi Sekuru. Vese vaviri mamuna nababa kufiriseni. Vese vaviri amai nababa vakarohwa nemheni vakabva vafa. Chokwadi. Enda imwe pakubara kwanu mumwe mudabara murangasi. Nekudaro makaberekwa muri vangani vazukuru? Takaberekwa tiri vashanu. Asi apa ndikayangana muzhura rina vatatu kapa. Asiko zvinoda kucherechedzai paushanu hwenyu kuberekwa kwamakaita kuti kuona masara vatatu. Chokwadi Sekuru. Kongani yamui udambozvifambirire kumambuyo kuyangana kuti chani chikuchita kuti kukwana mumwe. Kona uye kumira kwemba yako ndikona imba yako haisi kumira. Uri kuti ukarohwa imba yeparira wambozvifambira kuzvitsvaga here chii chiri kuparadza imba. Taimbofamba Sekuru tichingoendawo mumachechi matinge tichingoenda umo. Ndoma taifamba tichingoendamo. Asi uda zvipata here kuti chani kuchitika. Asi pane paukambotsanangurira kana kuoneswa zvakavanzika chii chiri kukonzera kuti imba pamberi pako isamira. Vazhinji vacho mapostori ataivanzofambira Sekuru vaingotaura kuti mudzinza rekwenyu kuna naba mukuru venyu wakabata. Saka iwe nanzeri dzako apo ndokumbuka kuti ndowada paya paya wako. Saka kufunga kwako iwe uchigamuchira mashoko iwayo uri kugutsikana nazvo. Ipapo chokwadi Sekuru taigutsikana nokuti imba kana ichinge yangosara masara musina vabereki. Vazhinji imba yevanhu vanenge vangoidhera saka vangoti wakangodzamara waudzwa nemuprofita taitongozvitenda kutoshiedza kuti zveshuwa ndo vari kuita sei, ndo vari kuita izvo. Zvinochita so mudzukuru. Ndoda kuti uchidai so. Rero zuva ranhasi penango udambokotama kunyabezi penango chumoga mutanda penango kugresha. Kana unga wagoenda kune dzimwe n'anga kana kuna tsika mutanda kana kumaprofita kuchechi. Ine ndine ndichiti watatu. Ndoda kuti uzive kuti panouya pan'anga inonzi tateguru Tasvu. Kumafana ndikureva? Wanzo shoko rangu. Ndikuzvinzwa Sekuru. Apa kana ngani unoziva kuti nchitika muzukuru? Unoona zvinoitika muzukuru. Pano ndo parasti bus stop pakumarizira. Kana ungosingazivi kuti uzive kuti pano panonzi palast bus stop panoperera nhamo nematambudziko. Kumafana? Warizwa shoko rangu. Chokwadi Sekuru ndikuzvinzwa. Imwe ndimwe muri kwana mandevhai. Muri vana vekwana mandebvu. Chokwadi. Imwe mudaberekwa muri akazi vangasi? Vakazi vakaberekwa muri vangani? Vakadzi tandiri vatatu. Kwakafa Ana naPaidai. Chokwadi. Kwakashaya vaviri vasikana vanonzi Ana mumwe anonzi Paida. Iwe ndiwe talent ka? Iwe ndiwe talent. Apa chandoda kuuza talent. Zvinochinzwa talent. Ngani yese kumambuyo kumaifamba ndi bankuru ndi chani paukama uroindu kuona asi nawe kuti ndodapa ana paya wakwa hongu paukama unyuro ndiri kuona zvamaimbofamba maimboudzwa ndinhingi asi uroiwa ndiri kuona uri paukama hwenyu kumunana baba mukuru hausi wakauraya baba naamai vako kumba wapanzwa ndikuzvinzwa Sekuru. Ingani ndifuna kuti unoona ana angu adareva paya kuti atounoja naye ndanokuita tani. Vamwe vakambotaura vakuru vakataura tsumo vakati waunodya naye ndianokudi ndianokuuraya. Uyu murapacho wandikuona uyu asara mukuru rero wamukuti pai uyu wamuimani wamudabariwa uyu murapachi. Pane mukomana wemuimba yenyu wamakaberekwa naye mukuru nhasasara ndiye anomira ari sababa. Ndiani? Ndikayangana ataita ngati munhu aita zvachinyabezi so. Ndakacherechedza pamunhu iyeye munhu anoita sei anoita zveung'anga. Chokwadi Sekuru. Ndiani susumza kwanja toni? Susumza ruoko rwako mudeni. Rifuriza mukatatu. Furidza ruoko rwako katatu. Iri dzina rakushandisa dzina rakunyabezi kuti mandebvu. Zita ranoshandisa kuti mandebvu ndere ung'anga here. Iye achitwa banda Chokwadi Sekuru. Isakuwanja pasi. Isako ruoko rwako pasi. Muntu meneyo. Munhu iyeyu anonzi banda anosviti mandebvu.
ndiye ana bvuto rokusokonezanya, ndiye munhu ari kuvaka matambudziko ari kukunetsai paupenyu hwenyu. Uyu banguro wanyamuti John mumbona muparanga uro yanawo asi apa asida kupindira John. Baba mukuru wako John honguro ivanawo imimi makungovanyangadzao nekuti munhu ane uroi asi havasi vari kuvaka matambudziko amuri kusangana naye. Mazvinzwa? Tiri kuzvinzwa. Ndakure maoko. Ndikuna kukuza wanifara. Hana Sekuru ndoda kukuzivisa rimwe shoko rimwe chete. Uyu hanzvadzi yako kama Waugere nayo iyi hanzvadzi yako. Chokwadi. anouya pamba pako? Pamba pako anouya? Haarare pamba pako? Haarare pamba pako? Haamwe kana mvura pamba pako? Chikafu chepamba pako kana kumwa mvura haadyi kana Haatoji. Kunama? Kunyebere. Kwaite Sekuru, chokwadi. Apa kana iwe ndakuda kuti unduze. Kubwera kwachita nayo mkomoka kuzatoya nayo kuno. Saka ndoda kuti uripupure chokwadi kuya kwawoita kuno hanzvadzi yakoyo. Mukoma wake kana kuti bhudhi wenyu mukuru ari kuzviziva ari mauya kuno nekuti. Havasi kutozviziva kuti ndauya naye kuno. Asi iwe unoziva garagare kwese kana paya pako paya wachichema. Uyu ukaona kana pfungwa dzake ukamutarisa ukuthi munhu araiti uyu wamutarisa. Waugere naye kana ukamucherechedza nepfungwa dzake kuti unomona munhu araitaita akanatsokukwana kuchengetera. Kwaite Sekuru. Iwe sumuka ngona. Iwe mukomana simuka. Hembe dzawapedza kuzipfeka rini? Hembe dzako dzakapfeka wakaguma rini kudzipfeka? Ndakapedzera 2011. Pesa kudate mumba? Kugara sedzaiva mumba. Okay, itarisa kuomo, pinza uroko uomo kusaidia kutoa. Isa ruoko mumwe kuruboshwe. Muna chimu? Mune? Muna pinza kutoa. Isa ruoko mumwe kurudyi. Muna chimu? Mune chi? Mune mushongori. Mushonga wai? Mushonga wei? Asi mapiwa mushonga pano masvika pano? Kwete. Visa tole chimu? Visa tono mushonga wabva nawo wabva? Tasoto. Isa so uroko tono? Tambanza ruoko ratidza kuti tione mushonga. Kanda basa? Kanda basa. Karabasa. Chigara basa. Juan tapiwa? Ndiwe tapiwa? Yes. Moro tapiwa? Right. Unaona iwe ndakuuza iwe anzada ya talent. Unaona uyu munhu? Iyo challenge uri kuona hanzvadzi yako tapiwa? Ndikumuona Sekuru. Unaona chimu masomo ake? Uri kuona maziso ake? Maziso ake ari kuita kakajinga musodzi. Unaona zvikuitika pamwana uyu zvinosiririsa? Zviri kuitika pahanzvadzi yako zvinosiririsa zvikuru. Dai waicherechedza kana kumambuyo? Dai waikwanisa kucherechedza kubva kumashure. Ukaona pakuzapo kuti ndambo kutaura chinhu wandikati kani kuchitika apa kana kudya chinhu munyumba dzavanhu aidya rini? Unoona pane nhava inombotaura kuti kana kudya chikafu mudzimba dzevamwe vanhu kana vamwe hama dzake uyu haadyi. Iwe murabachi ndifuna apa ndifuna kuti utaure kwino wanhu refredari stop yake. Iwe mukomana tapiwa haina sekuti unatsokutaura kwazvo chokwadi maitikiro azviri kuita. Chii chiri kumboitika zviri kufamba sei? Noti ndakaenda kwasisi. Ndakada kudya ndona mukoma maziso mangu. Vanokuita sei? Vanonongedzera banga vachiti siya zvaruda kuita. Vanokuti? Vanokuchinjikira banga pahuma pako kudai? Kana uda kudya? Ndonga uda kudya? Kana ndauda kudya. Kuti umuri kana ukaenda kana kumukunu unodya? Tomboti waenda kumukunu unodya here? Ndidya. Unoona chii? Unoone?
Ndinoona face yangu komvura andiyo. mwana maimukwaza mwana uyu anga akakwadzwa kana kuti ari pakutokwadzwa izvozvo. unoona kana pamba paanogara kuti pamba pakutaura kuti pamukomo wake pamba pauya pabanda paanogara unozati kana vana vake havazivi kuti uchikafa anoita sei. Unoziva here kuti pamba pabhanda hanzvadzi yenyu vamunoti mandebvu paanogara mwana uyu nemhuri yese yabhanda ivava vatomboziva kuti uyu anodya chikafu chirudzi. Unomboziva here? Handitozvizivi Sekuru. iwe vana vapo pamukomo wako vanoziva kuti unodyira papi chikafu? Vana vemukoma wako vanozviziva here naiwe tapiwa kuti chikafu unodyira pai uye unodya sei? Vazviziva. uona nyaya nekuti akada kupiwa chikafu vanogona kutuma kana kuenda kumagirosa kana kuenda kumunda achipaswa chikafu yega. Nhau inoitika ndekuti kana uyo akuda kupiwa chikafu anotumwa kumashops kana kuti kumunda ozonopiwa chikafu ari ega andiko. Ichocho chokwadi. Ndiani mumwe munhu wakambozuza? Ndiani mumwe pane mumwe munhu wakambokurukurira here ndozviriitika pao? Pane. Waiti zvinosvika poni? Kufunga kwako waiti chii chiri kuitika uye zviri kuenda kupi? Kana bosi ndaiti ndada kuudza munhu ndaiona face yamukoma vaibva vandinongidzira kuti nyara. Kana wada kuudza munhu waingoona pamberi pako face yamukoma wako? Kwapa kuziva kuti kuuya panapa uyu muti uziva kuti ndiwaita kuti uye pano mushonga. Saka kuuya kwawaita panapa uri kuziva here kuti mushonga uyu wawabvisa muhondo waita kuti ugone kuuya panapa? Handisi kuziva. Iwe mudzukuru musikana? Naiwe talent? Sekuru. Apa ona nyaya yako waiona penango uri kugutsikana unogona kufamba kana kumwe kunyabeza asi ndikuuza kuti nyaya yako mukoma wako mukuru banda ndiani nyaya idzi. Uyo bamukuru wenyu uyo hai muregerere. Kana usina kugutsikana ndogona kufamba kufamba kune dzimwe n'anga unzwe chinonzi chokwadi. Chokwadi ndokutaura kuti banda ndiye muroyi ndiye anokutambudzai. Uri baba mukuru wako havana kana dambudziko. Ndikuzvinzwa Sekuru. Noti kutouya kwatatiita pano Sekuru ka kuona kuti ndaenda ndafamba hapana chiri kubuda ndisaka ndazouya kwamuri Sekuru kuti chokwadi chese chiite sei chibude pachena tizive kuti ndiani ari kuita izvi. Chikafu unopirwa paiwe muna basi? Naiwe mukomana saka iwe paunotumwa apa chikafu chii chinozoitika kuti ugone kupiwa chikafu? Unopirwa pai? Unopirwa muhari inenge ine vhudzi handisiuziva kuti vhudzi rinderane rinenge ririmo muchikafu chacho. Unodya mumwe chete nabvudzi rega? Saka unotodya chikafu chine vhudzi. Kana kufunga kwomunhu ane 19 years anenge asati amera choya? Kana naiwe talendi kana kuona kwako munhu ane makore 10 nemapfumbamwe angasvike pazera radaro asati apera bvudzi remubhurugwa? Kwete. Apa ndifuna kuti asoni kaneni pata chisoni apa ndifuna kuti mukoma wakabwere pano anogona kuuya pano? Nawe nyaya Imaita kutiza. ndashatirwa zvikuru nayo. Ndoda kuti mukoma wenyu agone kuuya panapa. Tingaite sekuti akwanise kuuya panapa? ende pa akagona ona akaita munyama wekuti akwera pano inzwa ndadzokoro dzakaita chii? Zvirikudzokeredza kaviri ndati mukoma wakaita munyama wekuti auya pano. Uyu achamupfekenura Uyu mwana uyu anonzi Tapiwa achamupfekenura. ataura kuti bvudzi rake adarisa kupi kuti saizi ingasvika saizi swika asina kupera bvudzi fana azataura kuti bvudzi rake adarisa kupi. Toda kuti azonatsa kutaura kupfuura kuti bvudzi remwana uyu rakaenda kupi, chii chaipa kuti mwana asvike nhasi asati amera bvudzi reukuru. Iwe kana kuyangana so udafanana na mwana mdiki ulibe kana iwewe challenge kwauri kuipa kutaura kuma wakatofanana nemwana mudiki achangobva unoberekwa hauna ufuniro chaunacho, hauna bvudzi remusikarudzi. Ichokwadi Sekuru ka nokusaziva unongoti wapaunomuka hauone kuti rukuenda kupi zvizvi kubva kupi. Saka tanda kuti uchedzora kana kuti idzinza redu here ndo mugariro watinoita here hatizivi. Saka wangotiwo ndo watova mugariro wacho ndozvedzinza zviri kungoenda zvakangodaro. Saka iwe waizviziva here kuti uyu hanzvadzi yako ari kudya bvudzi? Ndasingatombozviziva. Asingozvofungeiwo uchinzwa dare richitsanangurwa nasekuru kuti hanzvadzi yako chikafu chaanodya sekutsanangura kwaita yetapiwa
no chikafu chatopiwa muhari namukoma chinenge chine bvudzi asi iye haasi kumera bvudzi rekusikarudzi kwake iwe uri kumuka wakagerwa usina uri plate bvudzi rekusikarudzi pfungwa dzako dziri kufungeiwa vakaoma sekuru kwekuti izvozvisowa zviri pachena kuti bhudhi vako apa ndo vane kushereketwa kana baba mukuru vamaisifungira baba mukuru havana dambudziko asi bhudhi vako apa vanonzi tapera bhanda mandepo apa kani iripo ndifuna kukonzera mankhwara kuti ubwere naye pano zvakanaka nhau iripo ndekuti iko zvanoda kugadzirai mushonga wekuti mushandise unoita kuti uyu bhanda agone kuya pano penango munango mafara mungareve kana madinza zvikuru zvandataura kana mune mamwe mashoko kana mumwe mubvunzo nokusunungura kuti mutaure tisanda kugadzira mushonga wokushedza bhanda kuti auye pano asi kuri papo tinoda kutokumbirisa kwamuri kuti seipapa sekuuya kwataita kudai kuti ndatouya ndichitoita zvokutiza nemwana kuti ndinge ndichisvika naye kuno takutokumbirisa kuti zvinhu zvake ikoku kwacho kwaasara kumba kwazisi kuripota here kuti tapano pandinodzokera ndinonorarama here kumba kuri mwana apa mukutoonewa kutaura kuno iye bhanda ari kutokuonai izvo navakucha ndokupasani mankhwara saka musazvitye ndinokupai mushonga wekuti pasave nechamunoita ndinotenda sekuru kana tichikwanisa kuti pamushonga asi chikuru ndechekuti tipei mushonga wekuti uyu munhu tuye naye uyu auye pano sekuru ambona aiwa anouya musazvicheme mushonga wekuti munhu auye pano iwe munapacho unanangofara here munapacho iwe mukomana tapiwa une shoko werera uinaro kana mubvunzo kana kuti uyu afana kuzoreva uyu abwera uyu achichitsira kana kuti rega timboti iwo tozokupa mukana wekuzotaurawo mashoko kana uyu auya achinge atanga kusunungura nekuti iko zvino uchingori munhu womufananidzo iwe afuna kuti upase mankhwara akasambe ate single dia saka tichakupawo mushonga kuti unoita 5 days kugeza mushonga iwoyo neupasani mankhwara mukareva naye hanzva dzenyu nawo kumuzati kupita kunyambezi kana takupai mushonga wekuti munoshandisa mukazotaura naye mandebvu kuti mugone kuya naye pano musamutaurire kuti tikuenda kun'anga tikupamza sekuru munongomuudza kuti tifambei kuti munokuda ngatifambei titsvagewo pekubatsirwa asi munotakura imwe mushonga yenya munoshandisa kuti ati panguva tinoenda kutoka unozovhiringiwa munongomuudzawo zvekumunyengerera kuti bhoti takuraiwo mishonga kuita kuti kwatinoenda kuti tigovhiringiwa kuti anzwe kusununguka atadze kuziva kuti pane kwamuda kuenda naye tikurinzwa sekuru tichaita sekudaro zvakanaka iwe munapacho unafara udagarapo iwe mukomana tapiwa sorry muzukuru wangu Sly Media Robert une shoko here ungada kutaura navazukuru vedu vapinda muno mudada tapiwa pawaipiwa chikafu rudzi changa chine bvudzi chikafu chacho chaisanzwisisika kuti chikafu rudzi chanda icho changa chakangofanana makuseni masikati manheru changa chakangofananawo hausoda kumbodyawo chimwe chikafu chaunombodya besides yaunopiwa nemukoma wako chii hapana chimwe chandakambodya kunze cho chandopiwa namukoma upenyu wako wese saka kana ukasvikawo pane muti wemengo haukwanise kutemawo mengo uchidya handikwanisi ndobva ndatoona fesi yavo pese pane chekudya chinoona fesi yemukoma yake ndosirisa besides kutaura newe kuti kana kukunongedzera banga pane zvimwe zvavanombotaura hapana unongonongedzera banga alright kana vasingakunongedzere banga zvimwe zvinhu zvamunotaura nemukoma wako chii dzingave nyaya kana dzingave chii zvii zvimwe zvamunongotaura semukoma neminimini wakatanga kugara navo rini vakafa maina vavo 2010 ndopa wakatanga kungodya chikafu chamukoma ichocho chinenge chakabikwa chinenge chakaita sei chinenge chichitonhora chinenge chichipisa chakaita sei chinenge chichitonhora unotodyawo guta naiwe tapiwa ndanzwa kuti chikafu ngo usingapiwirwe pamba waitumwa kumunda kana kuti kumashops ndiko dzinopiwirwa chikafu vamwe ndo vaitumwa ndizvo vamwe vana ndo vaitumwa pamba ubviswa pamba
kuti osara uchipiwa chikafu. Ari kuti panguva yekudya Yekuti vamwe vakudya ivo ndo pave mutuma kuti enda kana kuti kugarden kana kuti enda nodzora mombe vamwe vosara vachidya iye wozopirwa pake iye egani. Saka vamwe vakwa hauna mumwe wezera rakwa wakaenzana naye ikuku? Kuna vakuru? Kune vadiki. Vadiki chete? Mudiki ane makore mangani? Ne 12 years. Okay. Iwewe talent? Talent, sister. Hauna kana pa 10 years zikutumbo zoti anzodzi ngiri kurarama sei? Na andizozivi nokuti ndaiti ndakaenda kunoti mukoma chimbondipaiwo mwana vanga vasingatombode kuzvinzwa izvozvozvo taitobva paripo takutopopotedza zvokuti vaitwa nemanyisa asi ivo vakauya kwangu kumba inini ndaitovapa chikafu vachidya vachindipaiwo mwana auyo kumba kwangu inini vanga vasingabvume iyo kuti akauya kuti ndimbomvura kana mukape mvura chii kuti ndimupe anga asingabvumi kunwa aingouya ungotama nendivazukuru take tiripo pamba akutodzokera. But iwewe talent hatisi kupa mhosva zvangodze pa 10 years hanzvadza ukaipa mvura inoramba ukaipa chikafu inoramba wakambozvibvunza here kuti chii kana kuzvitsvaka kuti but chichi why is this so weird about my brother? Taifamba taienda kumaprofita kupi n'angawo dzimwe taiendawo uchinopiwa zvezvo waipiwa hakuna chaita sei chaifamba ndopaidzi banguru venyu ndo vari kuita zvipi ndo vari kuita ndowari kupesanisa saka hapana kana chandaifamba zvake zvataitopiwa hapana chaikwanisa kuita kuti zvichinjika kuti ndiwane kutora mwana waitofamba yetapera wacho kwambofamba naye havaibvuma zvokufamba manoshedza kuti handiti kuti uzova naye nhasi ukwandofamba naye watozvigona sei? Pandakauya ndichazoshandirwa nasekuru sekuru wakanipa muti vanditi uyu muti uyu ndoda kuti unoisa muhembe yani muhembe yemukomana saka ndakabva ndachaimira mukoma wasipo vandaenda kupi kumba kwakwewo vandangosvika vandatora hembe idzodzidzi vandangoisa mushonga wepai muhomwe tobva mutitapiwa handi vandamutitapiwa handi ndokubvuma kwaaita sei kwaaita kuti ndizosvika naye nhasi pano. Saka mukoma pa antiona havapo mukoma izvozvi havapo buda pandatitana naye mwana ivo vanga vasipo asi uziva kuti vanga vaenda kupi. Tapiwa ukuti wati pamakubva makore 10 isaya wanga wachidya bvudzi? Ringe rakazanganiswa nechikafu ichocho kuti bvudzi rinenge riri pasaidi kana kuti zvinenge zvakaita sipa? Zvinenge zvakasanganiswa. Saka chimwe chikafu chinotodza chabikwa nehupfu yakafanana nesadza here kana kuti chikafu chiri nyama ikasanganiswa nebvudzi here chinenge chiri chii? Inenge iri nyama yakasanganiswa nebvudzi nesadza. Hamune musina sadza, inenge ingori nyama chete. Wakachirarama nenyama nebvudzi makore 10 isapfuura. But alright, ndozati zvinenge zvine mushonga mukati. Haunambobvira waita chibindi chekuti hanzvadzi yangu ndakuda kuniudza kuti upenyu hwandiri kurarama nechikafu chandiri kudya kaichi hazviiti even mukoma vakabata banga? Zvaisakwanisika kuti ndivaudzi kozi ndaitotya kuurayiwa. Saka waidya watomwira mvura? Ndaimwa mvura yakatsvuka. Yavanokupa ivo mukoma? Mazowe asi kuchimbuzi wako zvinoita tsvina waititawo tsvina zvinenge zviri normal zvaimbobvita kudhaya even kana wiwi wataizobuda yakatsvuka kunge mvura yawaipiwa? Yaibuda yakatsvuka kunge mvura yandaipiwa. Mukoma wane mukadzi? Vanotogara mumba ipapo? Vanogara mumba ipapo. Pane zvavaitaura nezvenyaya dzechikafu amai guru? Kana zvavaitaura. Handi vari kupa vana vavo chikafu ichi iwo haupo vaimbokusiyira here vozokuti tapiwa ndakusiyira chikafu ichi then iwo wozotya kuchidya nokuti mukoma vanenge vaita vakamira nebanga? Pane here zuva rakambopiwa chikafu namai guru? Asi handina kuchidya bcause mukoma ndaibva ndawaona maziso. Saka amai guru havana kuzokubvunza kuti sei musina kudya? Avaisandibvunza. Kuitelenda unambobvunza hanzvadzi yako kuti sei wasina kudya? Pakuti uti umubvunze semunhu anenge achigara kunani
kuna mukoma sezvo zvandambotaura kuti ndaiti mukoma chimbondipewo mwana vachirambira mwana wacho akauya ndakada kuti ndimupe chikafu mwana aita sei airamba saka kuti uzvibvunze so panguva yekuti uzvibvunzeka uchida kunokwanisa kuti ubvunzane navo ivo vaibva vatotanga kutokugandukira panguva ipi panguva iyoyo kubvunza tapiwa kuti waguta wadyei aingochedza kuti ndadya ndakaguta semwana ajaira kudyiswa ndifunga pari zvanga zvitori nomawo kwaari kuti aiwa haiko zvino zvandiri zviri right zvakasiri right aitya mukoma kandati atoti kandada kuti ndingodya mukoma webhele ubvomera nebanga kuti ataure mukoma unobvomunongedzera kuti banga kuti iwe alright atidzosere kuna Sekuru. Yeah. Hapa nkani kana inaona ndatodapa kutochoka mafupa nawi kana neni ndichikuzeya ndichikurukura ndichiona pachiringiriro pangu inawi yatondinetesa yandifizura zvekutosvika pakutobuda ziya nayo tozvinzwa Sekuru kana tese kana ingana simba racho anditori naipo pano sondati tarara ipo kana simba racho handisisi zvatingachita marapaza so uyo murapaja funoda pasi mankwara akasanze nakunya akasanze kuchaya tsidziredzi nakusamba uyo unanga kusikana mukuru apasiwe kusamba ambita kanokona mdaga pamuipa ngomonji anokona mdaga akumanise na mankwara zampasi asambe padinza sinko ambwera vano ngomona albwera vano zvana vazukuru zvanzi nasekuru iwo muzukuru mukomana ndotapiwa ndizvo ana sekuru chakupa mushonga wekuti unochaya nekurutsa kuti ubvise nyama dzawaidyiswa dzedzedzi neropa rawainuiswa nebvudzi rawaidyiswa hazvisi zvinhu zvakakwana kuti pamunhu mupenyu ararame achidya zvinhu zvakadaro saka chakupa mushonga wekuti unochaya nekurutsa zvinhu izvozvo zvibve mauri and iwo musikana tichakupawo mushonga wekuti ukapiwa mushonga uchaenda pamba pehanzvadzi yako unonokora ivhu uri pamba pehanzvadzi yako ivhu riyo usanganisa nemushonga uchapiwa ugeza mushonga uyo tichakurayira uchageza sei kwemazuva 5 kupera kwemazuva 5 iwayo ndoda kuti muzonotaura nehanzvadzi yenyu kuti hangatibonofambai fambai anosimuka anobvuma kubudikidza nemushonga iwoyo ndinotenda Sekuru saka ndenda kutoti iye mukomano mushonga wacho muchangama mupa uyu ndingenda kutomushandisira ari kumba kwangu kwauyu Sekuru apa kwako anogonogara siku rimodzi basi kumba kwako anokwanisa kugarako kwe1 day anongochaya kuitira kuti hanzvadzi yako paanozouya asazowana uyu uinaye kumba kwako asi ukamupasa mushonga akachaya akaenda uko chikafu chiya achacho wakamupa mushonga iwewe akachaya kumba kwako akazoenda kumba kwamukoma wako kana akapiwa chikafu chiya hachachibvuma kuchidya kana mukoma wako waisiona akamubatira banga hachatomuona havazouya here Sekuru akatibatira demo achititi iwewe seiuya saidye chikafu ichi mankwara ndichakupasa yakusamba ndo mankwara yafuratidzo yekuti iye arikukumbuka zvazvinyi mushonga wandichakupa uchageza pa5 days mushonga wofuratidzo unomunetesa unozorodza mhiko dzake dzese so that haakwanisi kuzowana simba zvekare rekukumukira aiwa ndinotenda Sekuru saka naise kuti nyama yanga iri nyama yaijiwa natapi zvakanaka mubvunzo wakanaka ibifi ipoku apa kandafuna indasifuna nekutamanga ndazi nasekuru handisi kuda kumhanya ndiri kuda kuti iye wega nemuridzi auye pano ataure ega pinango ati atusuro musango tumhembwe tuchane arevekana pamwe tutsuro twemusango kana kuti mhembwe kana kuti mbudzi iye ndiye anofanira kuzotaura ega achipupura nyika yese ichizwa asi panoreva nhema sekuru ringazomuza kuti apo wareva nhema asi murapaja hapa kupfuwa mbuzi ndikuona ngati dzisvika kana kuma 120 ana mbuzi ngani asi hanzvadzi yako yetalenti ndinoona vamwe vane zvipfuyo zvinosvika kuma120 mbudzi dzanadzo mbudzi anadzo nkuku izi nankanga tunkanga hanzi huku nehanga zvoga hanzi anazvo zvekare zvikawandisa anazvo Sekuru
asimo kumunda munotema mankhao kana kuti pase ng'ombe bozi mulimise palipo. Asi mimi hama dzacho kumunda munotorima nemapadza pasitangana mombe kumbopa pagejo chaipo iye aritokunyema yomombe kumunda. Chokwadi Sekuru popatate parara nawo gomba iri kuti chera izvozvi yemwe vanadzo. Zandifuna kuti azareva ega ndikada kukuuza izvonango komukana kana mombe ikafa kana mbudzi ikafa sei achinzi pano adiche chakafa chega aijiwe. Unoona iye hanzodzi yako ane mhiko yekuti chero mombe ikafa yega kana mbudzi iye ane mhiko yekuti azvijiwe pamba izvozvo. Chii chinopa dada? Hatitozivi kuti sei achidaro. Saka funa kuzareva kuti uyu anopedza ega mutumbi weng'ombe. Chabwino. Imanipanzapo tikonze mankhwara mupasiwo mankhwara. Chibuda yenyu vombe mokwenyu mosunga mobuda panze motimirira panze ntukuye panze kuti kupe mushonga.